Listen, audhu billahi minashaitwa ni Rajimu. Ninotenda kuna Mwari umwe chete watinonamata anova ndiye watinonamata pasi rino rese. Subhana wa Atala. Ndiye Mwari watiri kurwidzana pano pasi kuti tigowana usho umambo hwekudenga. Andigoni naBaba Magrazi because time yavakandinongedza nezita rangu ndakashaya kuziva kuti waudzwa nani. But kisanzikile buka. Alla mudimu warona kuri usanze untusitse tata kuri Baba Magrazi vasanze vantusitse tota. Ndinotenda Baba murambe muchingondinamatira mazuva ese. Kuchikoro kwandiri kuenda Arabic yandiri kutaura Baba. Ndoda kuti njere dzangu dzivhurike muchindinamatirawo muchidedzawo zita rangu muchingonamatawo neni. Vakabata zita rangu vachisa mukati memabhodhoro ngaapwanyike mabhodhoro iwayo. Ndoda kuita zvinobudirira nditewo upenyu hwangu like an eagle. Thank you Papa. Kisanziki kulebuka. Kuri uri mutuna watautona warona. Muri kuti makaya pasowe ndozvaita sei? Makandi profita musikatongondiziva zita rangu. Vamandidedza zita rangu ndakatoshamisa pandakazosumuka vamandidurura zvese kusvika nokuna baoni nangu vaidishandisa. Neminamato yakaitwa ipapo nekundishandira kwamakamboita ipapo nekundishandira kwamakamboita ndikazoya futi kuko kwaplains tikaenda tese nedzikotika musuyo. My life is changing now. Ndakutosenzerova. I thank God. Sanziki yalebuka mudimu warona. La ilaha illallahu ashhadu anna Muhammadan wa rasulullah. Prophet Magrazi. Magadza malanguage mangani? 9, 10, 11 Arabic ndechi 12. So ndinokumbira munditungamirire. Mango Arabic ndeya buda makadza chinechi. Xhosa, Sepedi. Makadi neXhosa. neXhosa. Dumela, Hausheni. Peza yese 12. Utuhile jangi. Riatruha utrakai wena. Utrakai Baba. Naki trako kakala ko DRC, kitrako boda Rwanda. Ya, koko nekwa no tranteng. Bora naruto Zimbabwe. Naki mu Zimbabwe, mama mukene mu Zimbabwe hela. So kisanzi kuri kilebukile tota. Ene muruti warona Prophet Magrazi untusitse tota. So kiyalebuka. Vatu varona musanzi kuvata kuri mulapelele mudimu warona warapelele. Mungu klire sintle Prophet Magrazi wabuwa. So I salute you Baba. Samda udzachi vanhu vari kukuonai. Vari kundiona vese nongoti kana mamuchishandisa zvikwambo zvenyu pasi nazvo.
Angaro don't put someone on eh? Toda kuziva zve ndimi nechinyunyuto tizive ko imakaregerere kuroorwa makaregerereko kuroorwa amuda kushungurudza mwana aita sei ane mhosva kusaka saka angaroorwe mupurisa aiwa